Zimbabwe inyika inoyevedza zvikuru sei kana tichitarisa miti. Hatingade kupedza nguva tichitaura mabasa emiti kuti inotibatsira zvipi nezvipi. Asi muti wamuri kuona uyu muti wakanakisa zvikuru. Munguva ino yekupisa unenge wakapa mimvuri. Vazhinji vanoufarira nenhau yekupiwa mimvuri. Tisingatarise mabasa awo mamwe akawanda wanda, asi muti iwoyuyu upenyu hwawo hwapa nguva yekwachimbetu, nguva yakaoma. Regai atikupei nyaya iyi zvizere. Vamwe vanouti mugariondo, vazhinji vanoushedza mazita acho. Tirikuona even vagari vekuno vanoushedza nemazita akasiyana siyana, asi muti iwoyuyu upenyu hwawo hwapanguva yakaoma. Gwara reupenyu ndipo patinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori, topa kumatendo kuvaera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Inotipa isu gwara reupenyu, ndipo patinowana vana sekuru nemapositori vachitipa gwara reupenyu. Tokopawo matendo kuvaera shumba vakatidzidzisa nezambuko racho, ndivo vakatipa vabatsiri ava. Kazwai amhuri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Sekuziva kwenyu tiri kutendera nenyika yeZimbabwe. Vari kutondera makationa tiri kumasvingo. Wezhira makasara zvakanaka here? Kumabuja tanga tiriko zvizuva zviri zvapfuura zvakare. Ndinovimba tiri kukubatai makanaka. Zvino izvi tiri munzvimbo yeMashonaland Central Province. Uko tasangana neimwe nhau zvakare iri kutsviriridza munzvimbo. Panhau yatoda kutaura nezvayo, ndofunga muri kuona miti yandakagarira ishi, matanda. Kune vanogara, ndimbotanga kutaura nevekuManicaland Province, ndofunga munozviziva kuti muti mumwe chete kuti uzonzi wakukohwewa unotora 25 years and above kuti ungochikohwewa. Miti iyi yandakagarira iyi haisi yekunze kwenyika semagum tree atinoti mangwana tichausima, ndo ma-indigenous trees edu. Naizvozvo kana muti wakadai souyu waparara, ndofunga semaonera muri kuita radanda iri, wakaita makore mangani kuti uzosvika pawava ipapa. Asi tisu varidzi venhaka, tisu varidzi vepfuma iyi, taakuparadza. Zvichida tingati taakuparadza zvichipawo nyika mamillions ema-dollars. Saka zvachaita isusu ndezvekuteera nzira. Chatanga kutaura nevagari vekuno vatiudze kuti vakabhenefitawo zvipi paprojekti iri kuitwa kuno. Tichizokwira neutungamiri tichinzwa kuti nyika yabhenefita zvipi panhau yemiti iyoyi. Saka ndo nhau yatiinayo zuva ranhasi. Yatoda kuti timbokurukura, hatisi kuti pakakanganiswa kana kuti pakagonekwa, asi tiri kuda kuti tiedze kuona kuti zviri kumbofamba sei, zvive pajekerere, zvibudire munhu wese pachena kuti ndeipi project yatatanga iyi yakutipa zvakare mamillions emadhora koka ndo inotiraramisa. Saka tauda kuziva kuti taapa project ipi, uyezve chatada kuzonzwisa ndechekuti miti iyo iri kunoshanda chikupi kwacho. Iri kubatsira vagari vemuZimbabwe here kana kuti miti yakutoenda mhiri kwemakungwa? Regai titaure neruzhinji tinzwe kuti zvakamira sei.
Matanda aya kwakauya vanhu vakauya kucheka vachiti vari kucheka matimba iri miti yemungorionto. Vacheka miti ndo pavakatsvaga track yaidhonza. Ndobva vasvitsa pano. Chandiri kuzivawo tikazovabvunza kuti miti zvayagara kudai tikuona kunge kambani yakubuda. Saka muchaita sei? Mukuru wekambani ndo paakataura ndichibvunza hanzvadzi vachiti akanditi tiudzei portion iyoyo kuti inoita matsaga mangani tokupai chikafu chacho sinzi muda kupadyara. Saka ndo kusaruka kwakuita miti pa. Ini ndakamira ndiri muno mudunhu. Tine zvakawanda zvekurwadza vanhu. Asi vanongoratidza kuzvidudzira nechikonzero chekuti miti yapera. Hachagona kuidzosa miti. Chinganziwo chaperera miti project yacho ndiyei kana kuti chazowana chii kumberi. Ko ema yacho kuzviziva ndo zviri kuitika. Kana ema ichizviziva ndo zviri kuitika. Ngairipo percentage katione kuti taisa chinja tudapa. Kana kuti miti yapera pane pazvakaperera. Toziva kuti naimi zvakatangira papi kuzviperera papi. Kubva ipapo tinenge tauda kuchiziva manje kuti ko zvamakatishandira munyika medu mukatora mitanda yaidhonzwa ishi. Maidhonza akambigadzira turukowa tunzizi chichima mitambo kasiyana siyana. Zvese zvimuchita kuti deforestation yaitika, land regulation yaitika, zvakaenda zvakaitika panguva iyoyo. Zvoro takuchikumbirawo isusu vakapa mvumo vanhu ava kuti vauye kotema miti. Tozokumbirawo isu kuti tizive kuti pane akambowana chowiri here pabasa iri. Toziva kuti sabhuku ndingaona chowiri, mambo ndingaona chowiri, kansela ndingaona chowiri. Kana zvika zvadaro isu ruzhinji sei togutsikana. Saka dambudziko here kutemwa kwemiti. Tikutokumbirawo mbeu dzakawanda dzemagamu. Tidyare miti dzosere miti yakatemwa iyi. Ndio ngatokurumidza kura nokuti iyi achadzoke. Zvese izvozvo zvinobudikidza nekuti tikachinzi vana. Toda kuziva vakuru vedu kuti vari kuzvizivawo here kana vachizviziva vakawanei kana vakawana vachatiyeukawo here kuti mudunhu medu hamuna dhamu. Takuchikumbira isusu vakatema miti iyi nevakavapa mvumo kuti tigadzire dhamu hombe rinokwana zvekuenda nemiti yakaita sei yavakacheka. Ipapo hatiperere tikadaro. Kana zvisina kunge zvaitika ndo patinoenda kuti gona yachangamire. Munozvizivawo here hatizvizive izvo zvemudunhu menyu. Ndakanzwa kuti Rusambo chaiye akaramba but muno muzvakaitika. Mari yacho yaishandei. Road dzavati dzagadzirwa dzakatokonzeresa imwe road mvura yakanayo zvisvika izvi atova makomba futi nekuti hapana chakanaka chari chikaitika panguva iyoyo. Zvoreva kuti tiri kukumbirawo ruzivo rwezviri kuitika muno muward 23 Bwakatoni neimwamwa wadzi munyika Chief Makuni kuti chawanawo chiko pamiti yamukatitengesera nekuti kuti yakatengeswa kai. Tauda kuziva kuti chawanei semutero atinongobhadhira pagore. Inini ndiri muno mugaro mukatoni ward 23 murushinga. Saka inini chiri kundirwadzawo pabasa rikaitwa nevanhu vaicheka matimba ava. Wakangouya zvisiri kunyatsozikana kuti wakanga watumwa nani asi vaingoti tabva nekuema nochichi. Saka mhosva tinogona kuti tichipa kuema nokuda kuti wakabvumidza vanhu ava kuti wateme miti. Asi miti yacho matemere avaiita waitema muno dzimwe nzvimbo dzisingakodzeri kuti wateme zvikafanana nomumakuwa. Dzimwe nzira dzataifamba nadzo wakavhara vachidonedza miti vasingazobvisi miti yanga vadonedza yacho. Iko zvino kunoita neimwe miti ikatorara musango yausingakwanisa kutakura nokuti waingotema pasingatakurike. Saka waingoparadza masango zvatisinganzwisise. Muri kuti here imimi vaisafanirwa kutema makuwa? Makuwa wangu vasingafanirwi kunge vachitema. Nechikonzero wakatoparadza mamwe makuwa yakatsitsirirwa nemiti iyoyo. Saka ndo pandiri kuona hangu pavaikanganisa. Ini seyouth yemuno mugari Katoni munomu ndinorwadziwa zvikuru nekuparadzwa kwakaitwa miti munomu. Nekuda kwekuti tinotarisirawo kuti vanhu vanobvawo kure vachiuya vachiita maprojects munomu vanoticreatirawo mabasawo tichidii kuti tikwanise kuraramisawo mhuri dzedu. Asi vanhu vakaparadza miti vairatidza kuti vaibva as far as Mozambique vachiuya vachiparadza miti munomu.
walisi isusuwo hatina kana cheuwiro chatikawanawo kutiwo tinzi tawanawo kana basa rekuti tisenzewo pamiti iyoyi. Sinzi miti yedu yaitochengetedzwa nemadziteteguru edu. Imwe miti yaitochengetedzwawo for history dzewana kuti muti wakange wakasiiwa nanasekuru wedu kubva kudhara. Tigare tichionawo kuti uyu muti uyu wakasiiwa pamwe chete neimwe mumunda chaingouya wachitema wachiparadza. Isu tisinawo kana cheuwiri chatinowana. Saka tinorwadziwa kwazvo nezvakaitika munharaunda medu. Izvo so miti hamuchisina miti yedu yatinotarisirawo because miti ndo inotipawo zvakawandawo. Pfuma dzedu dzinoraramawo nemashizha emiti chezvinezvi nzvimbo yedu yese yangosara yatongoita kunge desert. Hakuchisina miti inochengetedzawo nzvimbo. Mvura ikauya ringoyeredza pasi pese hapachisinawo pakachengeteka. Saka tinorwadziwa zvikuru kwazvo nezvakaitika. Pasinawo cheuwiri chakaitikawo mukati menzvimbo yedu. Hatina kana chimwe chinhu chakagadzirwa mukati menzvimbo yedu pamusoro pekuparadza miti. Kwaingouya vanhu vachiparadza vachingoparadza. Isusuwo seyouth hatina kana chatikawana. Saka ndinorwadziwa zvikuru kwazvo kuti zvairongwa nani kana vari vakuruwo. Kwaingotiwo kana vamwe vanhu vakauya hatina kana isusuwo patinopiwa information yekuti zvii zviri kuitika. Zvaingoitiwa wachingozviita wega. Wachitoparadza wachienda kudzimba dzevanhu wototi panapa takuda kutogara. Wosvika wobva watongotema miti yemunharaunda yemiminda imwe yatete takachengetedza. Saka zvinotirwadza. Chikundirwadza chinhu chimwe chete. Miti yakachekwa ingochekwa pese pese murwizi. Zvokuti takatarisa mvura yakanaya gore rineri bridge redu riri kutoenda nokuti matanda amamwe akasara akasiiwa murwizi zvokuti rakangosvika kungodhumwa riri kubva raenda. Rubatsiro rwatiri kuzowana pakuenda kwebridge hapana. Saka ndo chikumbiro changu chekuti dai kuri kunzi vanhu vanga vane follow up vanhu vaivateedza wokuti machekera mukuita miti chekai zvakadai kuitira kuti nharaunda yedu igare zvakanaka. Asi handiri kuona zviri scattered. Handizive kuti tine ramangwana rakajeka here. Kozoita miti iyoyo ndo yandinofungidzira kuti yaitemwa yacho ndiyo muhombe yacho mungoro iyo ndo inonzi inokosha. Weema vanotisunga takatema muti wehuni chaiwo. Handitika. Asi vakauya vachitema miti inokosha yacho hapana akavasunga. Handizive hangu kuti tingazvipo chichemo kuna ani kana pane vanokwanisa kutimiririrawo ngavatimirirewo tipedzewo dambudziko munharaunda yedu yeward 23. Asi semumwe mugari wemuno munzvimbo makamboedzawo here kuramba kuti aiwa tikuda kuti munge muchiita izvi? Taizviramba asi pane vakuru vaiva vachitaura kuti ndeweani. Ya ndinoshungurudzikawo ini ndiri muyouth wemuno muward 23 Katoni. Ndinoshungurudzikawo nenyaya yemiti yaichekwa iyi nevaiuya vachicheka. Vaiuya vachicheka ava ndinovimba kuti havasi vagari vemuno ndevekuMozambique asi vainge vane vamwe vakuru vemuno vaiteverana navo. Zvekuti pakambobvunzwa kuti ko iwo ari kucheka miti ndewapi hazvina kupindurika. Mumwe munhu akarambira aiwa ari sabhuku muno asi akashaya mazuva apfuura aya. Akati miti maudzwana ndokuti mucheke siyai miti. Akapindurwa nevakuru akanzi ukarara nemuti here kuti ubereke muti. Ndo mhinduro yakapiwa kududzira kuti kuchichidzirwa kuti asaonekwa anoenda mukutaura nyaya yake iyi. Tinozivawo vamwe vanochekerwa miti vanobhenefita asi hatina benefit. Waifana kutuvakirawo dhamu even kuti wedzerawo chipatara chedu hachisi kutomboshanda izvezvi. Nokuti chikangovakwa zvidiki hakuna zvekuwakisa. Waifana kutipawo zvinhu zvaitibatsira kuchipatara asi hakuna chavakatipa. Dhamu chairo kuno hakuna kana izvezvi kokunyebera chaiko mombe kana mbudzi hakuna kwadziri kutombomwa. Dziri kumwa kucho mutukutu kuimwe ward dzichibva kuimwe ward. Zvokuti takutoshaiwa dzimwe mombe dzedu kuno kunokuti dzakunzvenga dzichienda ikoko. Vamwe vari kutotsvaga mombe dzavo izvozvi dzatova nenguva dziri musango havasidziva kuti dziri kupi. Matambudziko yese aifanira kunge akadamburwa nevanhu ivava kucheka kwaita miti kudai zviri pamutemo. Vanhu ava vaiti vakanzwa kuti kuri kuuya polisi ndizvo zvimwe zvikatizivisa kuti zvinhu izvi hazvisi pamutemo. Vaitakurwa nemarori avo achienda kunowigwa kumabhodha kusango uko. Vakazonzwa kuti polisi yauya yadzokera woenda nekuti vanga vasina mapasipoti ekupindisa muno munyika medu. Asi ndo vakatiparadzira miti vachiteverwa nevanhu vomuno muward 23 nevamwe vakuru vaivatevera. Tisingadomine zita kuti ndiani. Asi ikatsvagwa nyaya vanozikana. Ndo chichemo chatinacho kuno kuward 23 kuKatoni. Zvakaita ndo zvekudai.
muno muwanhu awa havazizve muno wakumozambiki ivavo vakaya vari vega vega vaita kuti kambani yavo kana vachinge vagwata miti wauona ndiwo vaipiwawo extra pay kukambani yavo haikana muno vanhu ava vakaenda kutsvaga miti iyo wega vasina munhu muno nyaya iyi dzosvika kwandiri inini kuti ndozvavaita ini kaenda kwamambo kumutaura mambo imi yandozvaitika kwangu no itai kuti wagadzirise panzvimbo iyoyo chokwadi vanhu vatikavataurira kuti gadzirisai nzvimbo iyi kuti iite zvakanaka hapana chavakaramba vakabhadhara zvese zvaidiwa ipopo zvinhu zvacho zvakagadzirwa zvikaitika zviri zvakanaka zvokuti ini hani havana kunge ndakatwa chinhu chavo kana chimwe chete hapana ivo vakagadzisa zvinhu izvi kufidha vanhu vangasenza ipopo nevanhu vakanga vachishanda basa ipopo vese vakazvigadzisa ndiwo kuona kwenyu zvakatora mari yakawanda sei kunyepa kwakaipa noti pana handina kuzvinge ndazvitaura kuti mari inoti paakauya kupeka zvinhu izvi ini ndanga ndisipa kwakafa shamwari yangu kumatagisi uko hanzi zvangaza kuramba kuti ndikutaurira kuti mari yakati yakasenzesa ipopa no handi kunyepa ngoti isu chikuti shungurudza ndechekuti miti iri kungoparara asi kuti tione chinosara munharaunda mukuparadzwa kukaitwa miti tikutochishayiwa saka zvinhu izvozvo hatizivi kuti kuda hurumende iri kutitema miti muparadze miti iyoyo isisu tichiona miti inotikoshera mukugara kwatinenge tikaita kupi kuno tiri kumaruwa kwatiri kuno miti inotikoshera zvekuti kana ukaona kana maifambwa nedzimotokari dzawaita kurisa miti yacho rodi dzakatoparara saka taitarisirawo kuti waiwana chimwe chinhu chawaitawo chokuti chinoratidza kuti sisu vanhu tinosara tine patakatarira kuburikidza nemiti yawakapedza kungocheka nemishina yawo chatingade kuziva ndechekuti pakatanga kuchekwa miti sevagari venzvimbo makamboziviswawo here kuti taakuita izvi makakumbirwa here kana kuti makangoona zvaakuitika izvi zvitakazongoona mishina taakungonzwa mishina ichingopururudza iri mumasango zvokuti mukuenda mukubvunzurudza kwataita mumasango imomo tichiwabvunza waicheka wacho waita kuti aiwa isisu zviri kutozikana kubva kukanzu nokwachief wari kuziziva kuburikidza neweema saka tikatombofunga kuti kana kuri kuti ema iri mukati mazvo zvinhu zvataitarira kuti zvinhu zvaifanira kunge zvaizouyawo mukati matiri zvichitibatsiridza mumaruwa matiri muno musango zviri kuitaka mukupararaka akomana wari kungotema miti ichidonhera munda mangu kuti wasanhe miti yacho hapana saka inini ndinotora here sanho ndotema miti yangu yadonhedzera munda mangu zvobude asi minda yenyu haina kupararayo minda kureva kuti aparara iyo ukagwisiya muyu kunge uyu inini kuti ndozousanha inini kureva kuti ipopo haulaita sei mahou mangani yaita ipopo kuti muyu ugwe uyu mukaliwo ndo mukuluka mutengo womuyu saka ukandogwisira munda mangu inini nozoita sei wakupa nini basa kakuti nitakule masanzu kana hunde dzacho nogona kutakula saka iwewe ukazodhonza miti wako uchiita gutugutu munda wangu yava soil erosion bo saka kana ukakwedukuka unotoona wega kuti ipopo apa inini muti uyu noukuona ini handiukoni yekuti yakugutudza munda manguka handiizive kuti ipopo apa imimi kana maakutaura kuti ndakuya ndichikutakulirai miti yenyuyo yakuya muchini yawo iye yakugutudza munda wangu saka kuliwa kuti kuno kuguma nchinyunyo here kana kuti hatichaziva ba because uku
moza hasikuziva kuti tikana kumoza ere but tikuona tikuziva kuti mushini kushanda kunoku ndeyopoi yekumozambiki muno muzimbabwe asati taiona izvi yekuti itakule ichi zvinhu zvakana benefiti hapana kutema wachitakura izvo zvikana kumoza kwacho musalo yaita sei yapera misalo yakuda vakuda muno muzimbabwe kuda kutora mungoriondo handiti saka ninogara pai mvuri nichaona papi ini kutoti mungoriondo uyu ndo mvuri wanguwo saka nini mvuri nichaonapo hapana handiti saka boere aiwa tinotenda maita basa zvikuru nonzi matimura maja matimura maja kana kuti maja matimura bhora kana kuti nyamurenje tinotenda muri ezimbabwe ndofunga mazvinzwira zviri kutaurwa nevagari venzvimbo ino semazira munoita semaonera mamboita tanga tiri pakatoni tichitaura nevagari venzvimbo iyoyi. Dambudziko ravari kutaura nderekutemwa kwemiti. Chiri kunyanya kurwadza ndicho kuti muti mumwe chete unge uchikura unotoda makore akawanda kuti unge uchikura, uyezve hatizivi kuti kutemwa kuri kuita miti iyi pachazowanikwa mimwe miti yerudzi rworwu here kana kuti ndokutopera kwemasango zvinopisa tsitsi zvinonzwisa tsitsi. Iye zvinotauda kukuratidzai mifananidzo yemiti iri kutemwa yacho kuti munyatsoona nekunzwisisa kuti tiri kureva chii. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba, ndinovimba senguva dzese mucharamba muchitisapota. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ine dzidziso, ine nhungamiro yekuti pagwara reupenyu ndipo tinoona ana sekuru vedu ari masvikiro nemapositori topa kumatendo kuvayera shumba vatidzidzisa nekutipawo gwara iri. Ndakabata vakatemwa ndo kuMozambique, asi vya Zimbabweans hapana kana chatikawana kana chatikubhenefita. Kozvizvi vana vari kutambudzika nesiwo tiri kutambudzika. Muti wakatemwa muti hatinoziva kuti wakabva kupi wakaita sei, asi kozvizvi isusu vana mumusha munomu tiri kutambudzika, tiri kushupika, hatina chatinacho. Vana vedu vari kudzingwa muzvikoro, tinodambudzika tinaro. Mvura hatina, mombe dzedu dziri kufamba 10 km kuenda kumwa mvura, asi sisi tiri kutambudzika. Kana mvura hatinayo hatina ari kutikwanisa kutibatsira. Saka tiri kuti dai hurumende yaigona tibatsire iwo. Miti iri kuchekwa iri kuenda iyi, isi tiri kushupika, hatina chatinacho. Dai tibatsire iwo hurumende, tiri kuchema. Ndatenda hangu. Takashanda kadhamu kanaka. Matimura uyedhe munyatsato uyedhe wa 22. Hatina kana any donor kana any munhu akatibatsira. Takashanda nevakadzi. Madzimai uyatibatsira ndikanya concrete tikashanda panapa. Mombe dzedu dzaifamba about 10 km, 10 km kuenda kumwa mvura. But takagara pasi as a family, as a wati. Varume teta sei tibatsirane kuti mombe dzedu dzimwe mvura. Madzimai akati tinoshanda kukanya concrete, tikashanda tikakanya concrete tikawaka uyedhemu iri nyatsato uyedhemu ndola tikagadzira rinei. Takamira panapa secretary village, Matimura village, zuva chikwata. Ine dzidziso, ine nhungamiro yekuti pagwara reupenyu ndipo patinoona. Kumashure kwangu kune tine dambudziko remvura kauyedhemu katakashanda nemadzimai takawanda tichida kuona kuti zvipfuyo zvedu zvingachengeteke sei padambudziko irori. Saka iye zvinezvi taimbedzawo kuchema kuno vakuru kuti vatibatsirewo pakuti wangatifukulirawo hero kadhamu kapi, kadhamu ikoka. Takambochema zvinhu zvacho hazvina kuzenge zvazofamba muche kusvika pari nhasi. Mombe dzedu dziri kumwa 6 km kubva panapa kuenda kunyanhewe
kurefu tatiri kuti wakatifukulirawo zvinogona kufamba zvakanaka. Salibingelela muli eZimbabwe. Ngiyathemba ukuthi sesifikile phela kwelunye udaba kwezinye indaba phela ezitshisa elizweni. Lapha esikhona namhlanje siserushinga. Indaba esibuye ngayo indaba ezwisa abantu abahlala khona apha esigabeni, abantu abazubuhlungu kakhulu ngezihlahla eziganyulwayo. Ngiyakwazi ukuthi abantu nxa ngikhuluma ngezihlahla maybe ngicabanga ukuthi nje izihlahla lezane ezinjengemangwe, izihlahla lezane ezinganjani elingeke lizicabanga lithi zingazwisa ubuhlungu, but izihlahla esikhuluma ngazo namhlanje izihlahla lezana eziletha imali, izihlahla ezenza imali. So lapho khanya ngani kulabantu ababuya akungana kukho ngaphi emthethweni babaya bagamula izihlahla ezingani ngamathimba. So begamula khona apha abantu abahlala khona apha esigabeni abazange bethola ulutho, abazange benjani, abazange bethola abalapha. Muri eZimbabwe dzinonzwa hadzirime. Zvinonzi zvakare zvikomo zvemutunhu umwe ndizvo zvitambidzani zvemhute. Mavanzwa vanga vachitaura. Sekutaura kwataita, isusu tichakwira manera kuti tisvike kuvaridzi vebasa irori tinzwe kuti senyika yedu yeZimbabwe takawana zvipi handizvo chiyero. So khathesi njengoba ngiyathemba ukuthi lizwile ngengathi asike esizweni, but ngiyathemba ukuthi lizwile abantu kade befaka sibili imbono yabo besizwa ubuhlungu betshengisela ukuthi hayi badabukile ngaphakathi. Kodwa sikufuneka ukuthi sike sihambe sisuke lapha esigabeni siyezwe ukuthi abakhulu bangikhona abathi yibi intatheli bathini, bayakwazi yini lokhu kumbe nje ngabantu ababetshontshela. Inini chiyera chanyanya kundirwadzawo zvakare. Tisingatarise nhau yemasango. Imagine waviga iwewe baba vako vakakurera kuti uzonzi chiyera, wavaviga pasi apa, munhu wouya wotema muti wake wopwanya guva. Haya nyaya yacho ka noda kucheka weretsa. Hadzi nyaya inotoda mucheka weretsa. Asika tinoziva isusu kuti wafa wanaka, uyezve ndo patinoendesa maruva edu ka tichikurangarira kuti kunhingo wangu wakashayikira apa. So enye indaba ezwisa abantu ubuhlungu ezwisa abantu abahlala lapha esigabeni ngeyokuthi abantu bacina abantu bona lapha babegamula ngabantu labana angikwazi ukuthi ngabanjani civil cause babengelandaba ukuthi bagamula ngaphi izihlahla zangikhona, babehamba even lapha emangcwabeni lapha abantu abahamba bebeka khona befihla khona abantu abathandekayo abasebabhubhayo. So bona babekwanisa ukuthi bengathola isihlahla abasifunayo, wehle izihlahla zangikhona zinkulu. Ngiyathemba labona lapha ehlezi khona ukuthi izihlahla ezinkulu. So babefika bengagamula kusala vele nxa kulengcwabe eduzane lisala vele selifile selidilikile. Lawe mlaleli ngiyathemba ukuthi ngeke kukuchaza ukuthi lapho ubeke khona umama wakho uthole nje ingcwaba lisakhanya ukuthi ingcwaba iliphi phansi kuphi. So akukhanya abantu bangikhona badabukile kakhulu. Chimwe chandisina kunzwisisa ini chiyera ndishe kuti tinozviziva kuti Zimbabwe neMozambique takabatana, tiri vanhu vamwe chete, saka topesaniswa nemuti here. Handisati ndasvika ipo kuti tipesana, tifanira kupesana. Asi ndozviziva hangu kuti isusu nyangwe takabatana kudaro, ukaenda kuMozambique vanotema muti iwewe, chii chinoitika? Haya. Haya. Hazviiti handitika. Hazviiti. Saka ndaifungidzira sezvataurwa nevamwe mukoma kuti dai basa iri rakapiwa isusu vagari vemuno takatema chii? Takatema miti yacho. Asi apa vanhu vakatobva kure kuya kuzotema miti munzvimbo isiri yavo. So ngiyathemba lezo ngoba abantu abakhona apha bakhanya ngani ngabantu abahlali lapha eZimbabwe ngabeMozambique. So kuyasuka kusibe lembuzo eminingi ukuthi bona beze besuke khona ngale bebuye lapha endaweni le begamula izihlahla bengela mvumo. Ngithemba ukuthi lathi mule eZimbabwe singasuka khona apha segamula khona ngale izihlahla nje liyakwazi ukuthi indaba yangikhona ingabe iphelela ngaphi. Ayiregedza tichanzwa kuti nawi inoperera papi. Muri Zimbabwe ndofunga tadzidza zviviri kana zvitatu panhau yatakurukura pano. Tiri kuKatoni, vazhinji vacho vangabvunza kuti ndekupi. Unotanga wadarika Rushinga, wodarika Chimhanda,
ende ndofunga zvimwe zvakanyanya kuitika ndezvekuti kunoku kubhodha chaiko chaiko neMozambique. Saka vanhu vanogona kuda kutora mitemo oisa maoko mavo. Asi hatidi kutaura zvakawanda nekuti hasati taziva kuda hurumende yeZimbabwe iri kuita izvozvi. Anga ari mafaro edu mure Zimbabwe kuti tinge tichitandara nemi muzuva ranhasi. Ngatisanganei zvakare mune zvimwe zvirongwa. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Mina ngingu Ompa Mpofu. Chera. Remember, Drumas Media, taking you to another level. Chera vanhu vangu vachingoti chera vari kupi, chera vari kupi. Makashayika kwamutoko. Nyaya dzacho ka dzakaoma. Dzakaoma. Aiwa, tinotenda mhuri yeZimbabwe masangana navo nhasi chihera. Pazuva ranhasi ndipo patiri kugumira, asi tinokuvimbisai mhuri yeZimbabwe muzvizuva 2-3 zviri kutevera tichange tichikupai update, tichikuudzai kuti vati chii vakuru vanoona nezvemasango, ingave EMA, ingave Forestry Commission, angave MP wenzvimbo, vangave vekanzuru. Tichada kunzwa kuti vanenge vachiti chii panhau iyoyi. Saka garai muinesu. Drumas Media will definitely take you to another level. Tarisirai part 2 yechirongwa ichochi mugonzwa kuti zvakamira sei. Asi mutsvagurudzo dzataita pari zvino, kambani yakapiwa contract iyoyi yatingati iri kutema miti ndeye kuChina. China. Ndeye kuChina kambani iri kuita basa irori. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.